ngadari basi pamusoro mai yangu ayo kuti tivendake zvepamutemo tichingamidza chakamira maoko kusvika kwavaita setsika dzedu dzechivanhu tafundirai vana baba tiuchire kaviri mumashure mangu tiuchire vana maitidza kuya tinotonga vanhu kugara titoona kuti kuramba zvake mhosva akaita kuramba zvake upombwe akaita vanhu vakawanda pamura asi anobatwa achiba ndiye mbavha vanhu uye vakawanda anobatwa achipomba ndiye mhombo kunzwisana ilanguage dzakasiyana siyana koya kuroorana kuno mwana wakugara mukadzi mukaroorana ninge iri jeri mumba hamugara unge maramba isi anondibva pazikanwa kuti mukadzi ndoupi panozikana kuti musi wokuenzera kuti mukadzi ndoupi kana kuzoona mwana mimba ndopakuzikana kuti zvakadai izvo kufanira kuzvinzwisa izvozvo saka vanhu teedzerai tsika dzedu dzerudzi rwedu rwechitema tisi mabritish toita zvakanaka vanhu ngatigarei zvakanaka tichiita zvakanaka tiuirana ndipei nyaya yatoni nokukumbidza ndakakumbira foni mukomana ndichida kutora mavhidhiyo ndobva ndabata mameseji ekudanana pake nemudzimai wangu saka zvadaro ndobva ndashedza baba vacho kuti waone mameseji baba vacho wakauya ndisati ndakashedza ndakatanga ndamafoward foni kwangu baba vacho vachinge wauya ndobva ndawaonesa ndikati verengai mameseji ari foni ndiyani zvikanzi ndiye mwana wangu baba vachinge waverenga baba vacho vakati azvishowana kuti tese vari kudanana saka todii kati ndipo wakati anonga tichimira mukoma wakaenda kunhamo kana wadzoka tozotaura nyaya mukoma wakauya vachinge uya mukoma ndobva kuti ndauya chienda munotaura tauya titaure nyaya ndobva ndanovaudza tanotaura nawe taenda unoudza kudaro ndobva tanoungana kuti titaure nawo yacho kwaita kakupikisana zvokuti kuti tinzwisane hazvina kunzwisana madzimai angu ine akatanga kuramba achiti ini ndinodanana mukomana anodanana nomunin'ina wangu mukomana ndobva abvunza kuti zvikainzi indodanana nomunin'ina wamaibhina kuti alright saka baba vacho takuonesa kuti hamusiona mameseji ari pachena baba vacho vakapikisa kuti zvataura munhu ndizvozvo saka pakutoitirana hasha vanhu kati no chotoita ndichodisu regai timboisiya kadai tichifungidza kuti pamwe vamwe vachadzokawo pashure kuti tigone kunzwisisana zvino tikagara hapana kuzonzwisana zvadaro danho randakazotora rekutanga ndokuti ndikaenda kuekoneti ndaunoretriva mameseges ndaenda unoretriva mameseji aibuda aikutaura date chete pamwe pacho ndakaona pamba ne77 mameseges asi anga asingatauri kubva na6 kusvika to12 kuziva pamatavana pamba ne11 pamwe pacho pamba ne12 angosiyana siyana mameseji kusvika ndatora futi danho rechitatu rechipira mene ndobva ndachibvunza mainini aya vainzi vari kudanana nemukomana mainini wakandirambira wakati ina handizvizivo pangu ini handisandarorwa ndidupiwa jangu sisingawazvimire nenyaya dzavo handimuzivo mukomana muta nyaya yakataurika shuwa nyaya yakataurika shuwa wakandikumbira vachiti vari kuda kuita zvavarida kuita ndakavapa foni vakazotaura nyaya mameseji ese ndomo ndangodzokorora zvangu zvakasvika pakuzoti nyaya ingaitauriki aindikupikisana nazvo koma message yakutaura iro ndikuramba yaiti kudii mameseji yaiti kudii ndibvunza kuona yari kufoni manje ndakatoziya dhirita amwe maimanje pesana andinayo zvamusana nyaya takataura nyaya yakapera singazoti munhu achasimudzira kuenda kumberi saka ndakangoti hachisina basa yanga yatopera sekutaura kwatakaita isusu nyaya pakashedzwa mukadzi akauya funga mukoma wanga varipo baba wanga varipo mama wanga varipo mukadzi akati handidanane naye ndopa wakabva wati yapera ndakatogara zvakadaro mameseji ndinayo pandikazoda kumushapa ndopa ndikazoti mameseji ayo ndichiyabvisa zvangu ari kureva kuti kwati gandichiyabvisa waona kuti panga paita nyaya ndii aiwa nekuti nyaya isati yataurika ndainzwa inini
ndakachengeta mameseji nyaya usati waizwa mameseji anga irimo right ukachengeta right chandakachengeta mameseji chekuti ndakaona namba dzemurumo mufoni mangu aforwarda chi ndakati handisi kuyabvisa ndikaendimirire pawachandibvunza ndopa tichazotangira asi pesa apa usingaoni anga arimo uchichengeta ndobva wazobvisa paita nyaya manje aiwa nyaya yataurika yadarika ndopa wakazobvisa ndopa ndakazobvisa zvangu ndozvatibuyira nawa shedza mukadzi auye tombotaka mirai amusida kuzvini ngozi pari pandatonanga mukapapfudzira papapo mameseji aya ndoyako mogara ogara ubindu bimbura pa intiri kupurasba ndoshanda mujiro manoshanda munowana ndakamira kuseri kwezvinhu munokama neezvizvanu ita sei munomwera unozani kwavanuswanasina iwewe inshore irimo tiriteka vangu nandachanda mishoro asi nekuti nembogara kwenu ndanegorere sendimba kwenu kana negorere sendimba kwenu anobviri wakanditera ndakatono kuti ndikuwo vana vangu akati hazviti ndindipechi vana mwana nandikapiwa 1 natete saka ndinyasoona kuti amai handina baba handina vana mukumbi ndaranda kumbira ndobasi vatonivhunza vandatoenda nomusira mwana uyu kubasa ro ndakushanda mambehwana ndashanda mambehwana handinopera ndakabva ndarwara munhu wandaishandira bata akwanisa kugara mimi ndichirwara kuti anenge aitwa basa ndadzoka kudaro ndati gore chindipai mwana wandikanokupai musi mwana wangu mudiki zvaane 3 mwedzi wani ndipei mwana wangu ndigare naye ndivowati hazvisukira kuti chesei ndikupei mwana kana nhasi unondokama kuda mwana asi umashure kumaimurama muchimuti hazi wenyu mwana chirudzii ndobva taitenge tadai takakakavadzabva ndazozvinangodzanga asiyari nayo nokuti umashure kupa ndakambogara naye mwanei ndambotara nyaya kuti ndikuda vamwe vacho akabva awira mubhaketi remvura nemusoro haana kufa akabviswa nemanext door mangwana tobva tora bepa reaseta make ndobva avhura nemuromo ndati izvi zvinondisimudzira mhepo handina ame okuzochemera kana baba okuzoita se okuzochemera kureva kuti do kwanza panda poinda dambudziko rako risindani kurovhire zvakakonzera kuti nhasi uyo akuti abata zvikumba kwenyu aipapo chandaneka musoro saka itikati kuti munin'ina wangu ndaidana naadho charume saka akanga asina foni mazuva eya sikaishandisachi foni yangu inini saka adho avo ndaingoseka ti muramu vakandishedza adho charume ndokwaanogara mapurasi ataanoina tavabvunza pano yaakataura kuti takatotaura nyaya ikapera nokuti mukadzi angasigagari naye yakadara saka taitaneekana handinombodara nokuti mushure munyaya ikatombotaura akatonditi wadi kubvuma kuti ndakaita kuwa mumbetu chiita here kuti iwe unoti wadi kubvuma tapiwa mumbetu zvinoita here saka inandakunyepera handanenato atodanawo nemunin'inawo papa ariko kumba nyaya yatopera ndikuti kubva nhasi asida kunoshara nato kana munin'ina wake mukuti anokupei chiadhoiwa mukushoti arore munin'ina wako ndati kudanana kwawakaita handaiziva kuti vacharora nakuvatemasi nyama yangu ndambodana nato aitodanawo nemunin'ina wangu ariko kumbo madziva anofoni anayo ipinamba foni yangu ikapiwa ndina akatotaura nezvi tanditori inini
pete ilikuwa yako ya shanda hapo. Hauna mwana. Ndinakuenda kazvisono sono ndoti munenge nawo wandaigara naye pamba saka ndaikomo kwandinota shandisa Foni yangu tilisaidi tubatawana yamu takatofunda takatopuchira zvakupera zvi hauna mhosva here 8911 Yes, msikana uright. Hello. Uright here. Rakadi basa rako. Right, ado charuma ndiani wako. Anobhodana naye. Aidana naye. Auzotaidana nunzani? Chipo unomziva? Ndiani wako? Sema message yake yaoneka mfoni make. Sema message yake yaoneka mfoni make. Wanzwa zvatukuzoka. Unoti kudi nazvo. Kuti atirongofaka ichokwadi saka sekupindura kwaita mwana kuratidza kuti ndochokwadi chaanoziva. Upi? Apindura mafoni. Kwechichokwadi chousho. Ndingazive kuti zvangu chaichokwadi zvazvinekwa kuti ndisati ndapindura pafoni ndikorangira mwenzi yangu kure kunya. Onza. Ndiye anonzi murume. Ndiye anoda mushovana. Patabvunza nyaya yenhamo. Hana tinombozoti ari patauya kuzotipa nhamo. Tabvunza mukomana tikabvunza mabvunziro ataita akandaida anomino. Saka uyu manje ndosaka panzi pandamisa ava ndatinochirega ndiite pano. Ndindawo. Saka iwe auzive zvawakuita. Usatambe nesu wazvinzwa. Ati vana vadi. Usadestroy musha. Unoda kuka mwana kadika. Uchisiya munhu wako nyangwe akanyangara akadii but hakuna munhu akasikwa naMwari akashata. Munhu wese tese Mwari apedza kusika denga nonyika akati pano chinhu chandasiya panyika zvika ndakasiya munhu akafanana nesu ndobva atiisa panyika ndosaka tichitonga nyika. Nzou dziriko dzakakura dzinotongwa nevanhu. Sumuka. Ukazviitirei? Ndiri kubvunza ukazviitirei? Kukutadzira kwaita murume gara kupasiwe. Kukutadzira kwaita murume. Ndosaka ukaita izvozvo. Wakadi kutaura ukatsvaga munhu mukuru wakamuti ano. Tinzwa kutaura newe zvakanaka. Wakadi kutaura kana kutsvaga munhu mukuru kuti ano zvinhu zvichiitika izvi. Wona inini ndozvakonzera kuti ndidane nenuni wachitadzawo. Ukuva viri vomwe vakafa 2020 nyaya ichitonetsa pakafa baba muna ndiri mushamiri ndichitogara mumba kwedu akabva azokumbira mushure baba vavigo kati andikumbira muzimu yangu nditakure ndiri naye kumba akati kasvika kumuragara funga dzinge 3 days ndobva afona una hanzvadzi dzangu zvikandizvoni tsano yemutoreka agubhuruka hanzvadzikei afona kudaro tsano wakabva wazokati afundwa wazofona bheki zvikanzi atsano mati ndiyo nditore gupuro ranzvadzi yangu zvarini ndokuva wakabva wapindura zvikanizvona tsano asori handirambotaura kudaro saka kugara kwangu inini nguva zhinji nendirumba kwedu no point ito zvataurira ndakunzwa izvi zvese zvazvinzwisisa asi ndiri kuti wazvinzwa chawakatadza chinhu wani wazvinzwisisa nyaya kwese 100% kuti wakadanana noushu wakadanana wazvinzwa kana zvinzwa akukutsvagira nyaya but yanga asingakuita kana yangogara kuti ukarwadzwa noupenyu waunogara pana kuti asingoinaumba kwedu kuti ndiri muchakamabapindomba mamusikaauchezvahachi saka zvinokuita nokuti uku kwaunako hakusi kwesadza kunoda murume wanzi wazvinzwa uzvinzwa ndosaka wakasiya kubva kwenyu kusadza ranga riko asi ukada chi murume unangwa kunyebera mnyini nokurambira mnyina maita saka toda kuuraya mamuchimutamba eh